Kazwai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kuuya misodzi iri pamatama nekuda kwetsaona yakaitika munzvimbo yeKariba. Toda kuti tisati tatanga chirongwa chanhasi takwanisa kutaura hedu naChief Musamba. Tichanzwa kuti vanenge vachitiwo kudini pamusoro penjodzi iyoyi, tichitarisa kudivi rechivanhu uyezve accident yagara iri accident inogona kungoitika chero nguva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tisati tatanga kuongorora iyo accident yacho, regai timbokupai background yenzvimbo iyi, nzvimbo yaitravelewa nayo nechikepe ichi. Zvinonzi izvo kubva muKariba urban kusvika kuKariba rural, nzvimbo dzakaita sana Nyami, Chalala, Mola, etc. Panga ite kilometers anokwana kuita 45 kilometers kana tichienda neboat, tichienda nechikepe. Uyezve kukwira kuenda ikoko panoita $8. Asi kana munhu asina kusarudza kukwira chikepe ichocho afunga kuenda kumba kwake neroad, kubva muKariba kusvika kuNyami pangaite makilomita ari around 450 kilometers. Pa 450 pacho 290 kilometers iroad yakashatisisa zvikuru, haisi tara yatikutaura nezvayo, idust road yakashatisisa zvikuru. Saka kumabhazi kana wafunga kukwira ipapa kunosvika uko panoita $30. Tinoudzwa zvakare kuti panogona kutoita 2-3 days munhu achitravela kuenda ikoko. Hanzi vagari venzvimbo iyi zvakare vanototakura mapoto kuti kana vakange vari murodhi nebhazi vanotombomira votombonzi chibikai, vodya, vozoendera mberi nerwendo. Naizvozvo pakaoma mhuri yeZimbabwe. Izvo zvinoita kuti ruzhinji rudeka kuti runge ruchienda nechikepe, nekuti it's 45 kilometers, asi pa 45 kilometers dzacho hanzi panogona kutora 8 hours kuti vange vachisvika kwavanenge vachienda. Rodhi yacho kana uchibva kuKariba unoenda via Karoi, Magunje, Zvipani kusvikira wasvika kwaMola Siakobvu. Tiri kuudzwa zvakare kuti chikepe ichi ndochanga chiri raramo yevanhu venzvimbo iyi. Sei tichidaro? Ndicho chaitakura furniture, ndicho chaitakura zvekudya, chaitakura chero. Uyezve tinoudzwa kuti chaitakura up to 20 tons dzeluggage. Izvi zvaitika izvi paoma hapachazivikanwa kuti vanhu vachafamba sei, nekuda kwekuti changa chiri icho chikepe chimwe chete, uyezve chakura, tingati changa chasagarawo zvakare, chakurisisa, chadarika eji yachinofanirwa kunge chichirarama. Vanohodha fish nematemba kuChalala ndoravai nekuti yanga iri shortcut, havaizopedza nguva hombe vachifamba. Saka iyoyi hanzi 5 to 8 hours munhu unenge wasvika, of which road it's more than 24 hours uri pamugwagwa. Naizvozvo vagari venzvimbo iyi vari kuchema zvikuru kuti dai rodhi yedu yawanikwa ichigadzirwa, especially hurumende ikanzwisisa mushure mekunge tsaona yakadai so yaitika. Pari zvino regai katimbokuratidzai mufananidzo wevanhu vachida kuedza kukwira muchikepe. Iwe.
Tinewo zvakare mumwe mufananidzo pakasimuka chikepe ichochi chakuenda motiregerera vanhu vaitora vanga vasiri maprofessional kuita kunge vairotswa asi vaigara vaitaura nezvewevhi irori kuti rinogona kungoitika uyezve vaitoriona matauriro azvo but tingati vatyairi vacho vange vajairana nechiitiko chakadai. Chaenda Mbuyaniana. Inopera. Newevi. Binga ndo rinoya nehove kwai rinoita overtake. Kwai kwangona binga wevi rarova so hove dzakobunga. Tiri kuya. Aridi. Mukaritarisawo mukachitarisa chikepe chinokuratidzaiwo zvechokwadi kuti changa chisisina order, changa chakura. Naizvozvo panodiwa chimwe chinotoreplace chimwe chikuru, chimwe chinokwanisa kuita kuti vanhu vabve from point A to point B. Regai yezvine zvikatimbotarisa zviri kutaurwa pamusoro pevashaika uwandu hwavo kuti hwamira sei. Kwatakawirwa netsaona nezuro bhoti inonzi Kuya Nehanda iyo inoshandiswa iri link between Kariba Urban neKariba Rural yakaita capsize nezuro yanga yakatakura vanhu vanopfuura 120. Ndichiti vanopfuura nekuti panoitwa ticketing maadults vanobhadhara ndo vanoitwa recorded, vana vanenge vasina kurekodwa. And nhasi tauya nhasi kuti tiende pasini tinyatsonzwa kuti chii chakaitika and where are we and the challenges that might be happening on the ground. Iye zvino we have 67 who have been identified vachiri vapenyu. Vamwe vari muhospital, tine 10 vari muhospital, but vamwe vese they are okay, vari kumahombe kumbe kuprimary school vari kuchengetwa ikoko. As of yesterday tatine 13 confirmed deaths, but iye zvino we have just received another call yekuti kune vamwe 24 who have been retrieved vashaya. Taitawo rombo rakanaka kutaura naChief Musamba, vanozikanwa sekuti Chief Musamba Karuma. Tingati Chief Musamba nde umwe wemadzimambo muZimbabwe. Mambo Musamba vanoona nezvemitemo yechinyakare, kugadziswa kwemagakava munharaunda, kugoverwa kwevhu pamwe nekuchengetedza tsika nemagariro edu. Tichitarisa zvanhaka yatakasiyirwa namadzitateguru tataura nawo panhare. Regai tikupei hurukuro yacho. Totanga chiti nematambudziko kaChief. Aiwa, matambudziko ndiwo adai kutiwira semhuri yeKariba. Chokwadi. Tangachida kunzwa kuti ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro petsaona yerudzi urwu, zvikuru sei takatarisana nechivanhu chedu. Zvandingade kungotaura maringe netsaona yerudzi urwu ndezvokungoti chekutanga ndinoda kungoti kune urombo, kune mhuri dzose dzakarasikirwa neupenyu nevose vakasangana netsaona yakadai. Tongoti kumhuri dzasara aiwa tine urombo, ngatichemei tine tariro. Mhuri dzasara hadzina kurasikirwa idzo chete, asi tarasikirwa tese
semhuri yeKariba uye tese semhuri yeMashonaland West Province tose senyika yeZimbabwe sezvamangoona kudai kuti iwo president baba vaMnangagwa vatodeclare kuti inational disaster. Saka toda kungotendawo mutungamiri wenyika nekucherechedza chiitiko chakadai chaitika kuno kuKariba kuti vadeclare national disaster, zvinova zvichabatsirawo kuti kunyange nemhuri dzatarasikirwa nadzo idzodzo dzinge dzichigona kuwanawo zvinotibatsira kuti dzigoetwa uyezve kuitawo zvimwe zvakafanira. Aha. Tinombonzwa nhau isu tiri kure nezvenhau yenyami-nyami nekuyera kweKariba Dam. Saka tinodzoka tofunga kuti pamwe pane zvakaitika kuchivanhu, munoti kudii nazvo? Panyaya yechivanhu nesuwo semadzimambo tiri kukasika mara kuti chiitiko ichi ndekekutanga kuti zviitike muno mune Kariba. Kubva pakonstatwa dhamu reKariba rakatanga kukonstatwa kubva kuma-1957, mvura yakazovamo kuma-1960s zvichienda mberi kusvika ikoko zvino. Hatisati tamboita tsaona yerudzi urwu zvokuti tiri kutotadza kuzivawo kuti dambudziko ingadai rapinda mumusha kuti nderipi uyezve rinoda kuti rigadziriswe sei. Saka semadzimambo tiri kuda kutotsvaga kuti tii chingadai chakonzera musha kuti uite sezvawaita izvi. Asi semadzimambo tiri kungotiwo sezvo munoziva kuti Kariba inzvimbo yakanga ichigarwa nemadzimambo akawanda ichinzi Gova. Pagova iroro taingoti semadzimambo tese takanga tirimo zvoda kuti tibatane tirwise kuti tione kuti tapinda mumusha medu tasvibisa nzvimbo yedu kuti tisvike pazvasvika chimbori chii. Zvichida kana takanga tatsvaga tinogona kuzoziva kuti dambudziko iri ratanga rauya sei uye rinogadzirisika sei. Tinonzwa zvakare kuti tingati kumashure uko tombotedu President Robert Mugabe vachiri president, the late president, tinonzwa kuti vaibatsira pane chivanhu chaipota chichiitwa gore negore. Zvichiri kuitwa here izvi? Ichokwadi kunyange nehurumende yababa vaMnangagwa vatinavo iko zvino vari kubatsira zvakanyanya kuti chivanhu chedu uye vadosimudzira chivanhu zvakanyanya kumadzimambo traditional ceremonies ese atinoita. Hurumende inenge ichipindira kunyange chekuKariba chekugova ichocho, hurumende iri kubatsira, iri kupindira zvakanyanya kuti chinge chichiitwa nekuti tine maceremonies atinoita achitobatsirwa nehurumende kuti anga achiitwa paannual ceremonies. Aha, zvokuti vekupedzisira makaita rini? Kupedzisira takaita ndingangoti gore raperera tabva rineri 2025 ndo patina kukunda kunge tichiita annual ceremony iyoyo. Asi makore ese mamwaya ese tanga tichingoita ile tinongoita. Aha, pane mavidheos zvakare atanga tichiona evanhu vachiita kurwirana kupinda muchikepe ichi chinotakura vanhu. Tanzwa kuti kune dambudziko reroad zvokuti vakada kuenda neroad vanoita 3 days. Ichokwadere? Road yedu zvayo yanga ichidawo kuti ikagona kuwanirwa mukana enda kungobata ipota ichikwenenzverwawo apo. Asi hazvingati kuti zvakonzera kuti vanhu vanopinda muchikepe. Nzira yekushandisa yemumvura iyi inoratidza kuti ndiyo yakaita pfupi kana uchidawo kubva muKariba uchienda kunana Moda nekunana Chanana uku wakaenda neroad yekutengesa kunana Karen uzodzoka uku inenge yakati rebei. Plus apa panenge pakati chipei kuti unongokwira bhoti kubva muKariba mutauni ende nzira yakati yorovei kuti vanhu vashandise. Ndatoona muchiona vanhu vangu vachida kufarira kushandisa bhoti zvakanyanya. Aha, iye zvino paitika tsaona iyi tanzwa kunzi bhoti ranga rasara riri 1. Kuchine rimwe here manje richichatakura vanhu ipapapa? Panenge pakati omei zvokuti taitokumbirawo kuti dai tingabatsirike sei nokuti ndeimwe means of transport yanga ichitobatsira vanhu zvakanyanya kuno kuKariba. Mafishermen vanoitawo zvematraders vane tourism companies nechivese vanga vachibatsirika kuburikidza nekutakurwawo nebhoti rinobva kuno richienda richiningisa vanhu vari kuKariba rural neKariba urban. Asi nyaya yerodhi yamataura inyaya yataitoti
government yedu kuti kana vachikwanisa kungotikoronzerawo rodzi yedu kuti anoda kuendawo nekurudhi oenda nekurudhi, anoda kuendawo nemumvura oenda nemumvura, zvinogona kutibatsira. Aiwa, tatenda zvikuru Chief nenguva yamatipa. Naiga. Yewe. Ini ndonzi Enimo Chambati, ndiri mushandi weRIDA, inoshanda ndiri security officer ikoko. Ndinenge ndichiona nezvokuti vanhu vabhadhara here mubhoti, mari vane marisitsi here, vane matiketi here, uye nekuchengetedza mari inenge yabhadharwa nevanhu vacho. Saka nokuda kwechiitiko chane zuro kwangu ine wevhi rakanyanya, inonzi Bhinga wevhi raibva nokuchiuya muKariba. Saka tafamba chinhambwe chishoma, bhoti redu rakatanga kunge yakusafamba zvakanaka. Zvinhu zviri mukati zvanga zvakutanga zvichibuda mubhoti zvichienda panze. Vanhu vatakatakurawo vakungosheedzera kuti bhoti gadzire zvinhu raakunyura. Ranga rapinda mvura mumagombe, kupinda waita mvura mukati memo yaizara muinjini room. Saka imomo ndo makazoita kuti ichagone kunge ichibviswa. Takakundika kuti tibvise nekuti chimushini chacho chinodhonza mvura chacho hatinonge tachiona chinenge chavharidzwa nemvura mukati. Saka ndopakazotanga kunyura bhoti ipapapo. Vanhu vava vari mukati, sekuverenga kwandikaita ndakaverenga panhamba 153 ndo vanhu varipo, including vana vachangobva kana kuzvarwa. Tose nemakapteni anga aripo nemabhoti crew, tose tandi 153. Saka nechiitiko ichocho kuzobhekwa kwakaita bhoti racho, vamwe vedu vakabva kutisiya, ndobva tasara isusu va 66. Saka ndio nhamba yandiri kuziva sofa yakasara yakakwanisa kuburitswa vari vapenyu. Saka the rest yese vabva vafira mubhoti. Pakuru redu reRIDA tisu vaviri, inini Enimo Chambati naTinashe oyo seni yake Chigonga, tisu vanhu vakakwanisa kunge tichirarama pakuru redu remubhoti ranga richipo. 4 vese vakatrepwa pasi. Saka takazoya nguva dzasvika dzekumasikati kuma2 o'clock ndokwakazoya rubatsiro rwemabhoti vakuya kuzorescue kuzotitora. Isu takaponerana pamusoro pebhoti, takakwanisa kunge tichizoona kugara pamusoro paro mushure monge rabheuka kudaro.